brama soka tuona zichimutambiri. Time is coming wotitenge sina zvatichazvita. Zvakafana ukaninidzira bhasikoro izvozvo waraitoita nokonotoita kumba. Chirega kusamwati handisati ndamboona tichobva bhasikoro riya because shonga mati hazvichaita. So mushando wenyu nibanje yedu unofana kuita sei? Ndachimbotaura nabaji wani tikazogadzirisa nditi tinongoya varume munongotaurira navarume pagurupu handiti ndendiri semauri andetamba kusiyeti chironga ndendiri takambodonedza nditi hatinetsodonedza wanoita chibheseni tori geza nemapepasai toageza tomenda muda kumendeka meso handikuona makatsemuka toatomenda because itende redu nochechi yedu tikaisiyana kaiso one day tinozoidera tikwanisa kuzoreza kuti ananda 40,000 rand tatadza kugatsa chatinacho zvikapfumbira ndeti vari ngatiwanire nyasha. So prayer is powerful in deliverance. Prayer is powerful in deliverance. That's why takati imwedzi wekuita sei wekudzikinurwa ndomwedzi wekuita sei wekutsanya, because usade kuenda kunodzikinurwa usina kunamata. I hear me somebody. You need to pray in order for you to be delivered. There's no day out there. I prayer. Kune munhu akabodrive all the way from Noto. Has been following me per TikTok. And I told one of my Saturdays, my ndozo minister ndiri kucho. Kana kwenda nema apostle. Akatotengera kusvika. Akatotengera kusvika pandakanga kutisangana. Fundisi. Taita kuona. Akanyora mapeji nemapeji. Kutora nyamuna izvindazi kunyora. Yokumira kuti tangeta ozotanga kuvuma kuti ari cool. And you need God's presence in your life. But no pedza kutanya mudisande usati zvapera. Anditika, you need God's presence in your life. Create presence yaMwari muupenyu wako. Oh, by the way, congratulations, my sweetheart. One more coming. One more coming. One more coming. Ndichikuona pane poto iri kutenderedzwa. So one more is coming. Asi kuporovhita ndomotaura zvandikuona. You need to trust in God. In whatever situation you find yourself in, you need to trust in God. Usatrust vamwe munhu. Munhu anokurasisa. My people, munhu anokurasisa. Motopimba naJehovha. Na uyu pipi wenyu cheche anokurasisa. Iwo pipi mai wako anokurasisa. Zataka kuti mutumbu wakabuda zvakapera. Patanogona kukurasisa. Saka chekutanga vimba naJehovha. Anotenda unovavenga nambodai. But vimba naJehovha. Ukavimba namunhu anogona kuchinja. Tine vana vasingawirirani navabereki. It's a fact. Vabereki vasingatomboone vana vavo. Kuti vana vasingatombode kuona vabereki vavo. Asi vedu toda redu kuvaona. Imi midaiwo venyu vana nditika. Shoko raMwari rinototi imi vabereki musatsamwise vana venyu. Nemiwo vana kudzai vabereki kuti mazuva aite sei awande panyika. Tatopinda mufestive season. Ona uchaunoitira mubereki wako. I hear me somebody. Wangu vakafa, but there is a mother and a father figure still in your life. Do good to them. Ndocho wakauraya tati do good to them. Zvinonamatirwa kuti Mwari zvandakupai zvichengetedzai ndimi muchazvazokuita. Mwari unokuropafadza. Kana ndatuka achadzoka nepati 2. God is there for our salvation. Dzokera ku verse 14, verse 18.
Moses atoti mirai muone dzikinuro yaJehovha nhasi. Mwari ada kukudzikinura. Une mamwe mapotozi wakapinzwa iwewe nemuvengi. Mwari ada kukudzikinura. Wasumbodini ndati Mwari ada kukudzikinura. Yes guys. Zvekufaya kukudya nyama yerumbo kudya asatira kunwa zvakadarika asi marobikirwa nadedzi ndokubikira dedzi Mwari werestoration zvinonzi nevaroyi hazviitike kwedu kuchechi zvinoita sei zvinoitika. And Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. Never see the salvation of the Lord. Kuna mwana wachashanyirwa na Mwari ndakuita makuwa zvangu. Kuna mwana wachashanyirwa na Mwari this week. Sunomuda uzvizvi. Kuna mwana wachashanyirwa na Mwari this week. Ukaenda kunorara kwati ku. Vanenge vamaifeva. Vachashanyira feva unenge watopinda mudeep slumber. Wauchada unorara Mwari uchakushanyira, uchataura. Uchamuka, uchatoziva kuti denga ranga riri pano. Ishendizwe of the enemy. Vamwachiti nguva yemafaro kunetsaona dzakawanda iwe chengetedzwa naMwari. Pese paunopinda nekubuda Mwari ngaakuchengete. Mwari ngaakuchengete. Ngaachengetedze ngoro dzemoto dzamuchafamba nadzo. Ngaakuchengetedze nyama nechikafu chauchadya. Kana vakaisa mushonga vachiti ngaaparare iwe simba. Ndinobvisa kenza yakaida kuiswa munyama yako nezita raJesu. Poreswa nezita raJesu iwe. Aingaka. Basa rake kutichengetedza. He's very faithful. Wakatendeka Mwari. He's faithful and just to his promises. Zvakabisa mwaka unewe all his grace. Haidi ndimazodziona all his grace. Amen church. Yakati vadenga kama. Amen church. Nazokotrega ndisumuke ndinyatopupura. Takanga tine GD6 nichinyatsoti ndizvo. Ndikazodziwa kuti GD6 machi Abraham. Nokuti ndakazodziwa inechi legroom. Vanye pane dzakabikwa, pane imwe iri kubikwa kuti gore rino. Nyire munhu wemusi wa 51. Vadoise padendiri panapa. Ndei munofaruka mungaeni pa 31 pano. Handiti ndiri panapa kona. Asi vanhu vati handitaweni kuti handitapinda mugore redzwa nawo isi tenge tiri pano paona. Ukaenda unofaruka farisa nezvo. Fara says God inini ndikafarisa ndoprofita. Iwe ukafarisa unohomera. So usazoti handinakuudza 31 tinenge tiri pano. Kuti gore rese rikosiko zvatitori izvozvo. Tina mwana izvozvo zvakupa kundowa tine chimudzo kuya pano. Ndoteva vaibudisa. Mudisi da kusvika kuchechi kweika 4 chechi kweika.